mukasangana namai avatezai imhara patsetsetse mutunhu una mako. Vane mwoyo wakaipa, mwoyo wakaoma sedombo. Vakarova mwanasikana ane 18 years vakatora zvitanda ndokumuisa kuma-private parts. Chii chakadaro chinenge ngozi. Tikaitisati tatsamwa zvetitange tamhoresana naye vedu makadiko. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tanyatsoisa face dzavo apo kuti munyatsovaona. Vanonzi Vimbai Mike ane 19, Rudo Manjere 17, Lily Rose Munyoro 16, Lillian Chido Munyoro 17 and Sandra Vumbuno 17. Vese ava vakaipa moyo vakadana Mavis Mada ndokumuvharira mumba ndokumurova zvakaipisisa. Kusika achema kati veduwe musarove musoro wangu. There are so many messages that are circulating. Vamwe vari kuti musikana ashaika, but according to the police report that was issued today, iri kuti iyo there was a viral social media video that was circulating on the 10th. So tirikuda kukupai assurance kuti Zimbabwe Republic Police handled that case on the 10th, in which a female victim is being assaulted by a group of female suspects. So vaya vatakuverengerai mazita avo. According to the investigation, Muswa 4 at 1100 hours, Rudo na Lily Rose na Lillian Chido vakadana Mada and 18 uyu to Vimbai Mike's homestead at Mvuri village Wedza on the pretext that they wanted to give her vegetable seedlings. The suspects locked the victim in one of the huts and stripped her naked. The 5 suspects took turns to assault the victim with switches and went on to insert 3 sticks into the victim's private parts. Vachirekoda a video. The victim fell unconscious and the suspects poured water on her before freeing her naked at 1500 hours. Kubana 11 kusvikana 15 ari mumwana achirohwa vachiisa zvitanda. Munenge mambozvifunga nguvai zvokuisa chitanda, chero ukanzi kwai akutorera mukomana wako, chero ukanzi akutorera murume wako kukuzoisa zvitanda kuzikuvadza umwe mwana. Do they know the damage that comes with that? Kukana zvikadambukira mukati panodwa ma-operation, panodwa ma-medical what kusvika zvironda izvozvo zvapora. So the netizens are very, very angry. Vakati haiwa uto tukatsi makonewa kugeza mave kuita zvokuponda kuomesera mucheche pfungwa shoma. Yezvi makabata mucheche kuzvara hakurwadzi here. Munofanira to rot in jail. Muri heartless. Vanhu vasina basa ava ngavatoendeswa ikoko vane utsinye. Zvavanenge vanozvitamburirawo wani. Muchizvitamburira kudaro moita zvinhu zvisina maturo. Kuri kunzi zeta rapi ingashaya hayo zvimwe zvikwanisiro, but panovira zuva unongobatwa chete. Beta tivape mukana wekuvaisa muring naTemba Gorembo apedze shungu dzake dzekuswera achirwa naWinky ngaarove vakadzava nezvibhakera maita basa zeta rapi. Pana anonzi Faith ati veduweka kana mazogara musade netimu rakadai unorohwa ukafa, and they lose nothing because they already have nothing and they have nothing in their minds. Ndarwadziwa zvangu kunyanya paakumbira akati veduwe ndokumbirawo musarove musoro wangu. Umwewo ndo mukanya ari kuti ngavangourayiwa avo mani, they are heartless imbwa dzevanhu. Dai ndanga ndiri padhuze ndavauraya. If you hear the story nemarovero avaita musikana uyo ka, the video is very heartbreaking. Ava vanoda kuita 1 month yerumamiso every day ka3 pazuva. So plan yakamira sei? Hapasi kudiwa vanovadzosera here zvibhakera. Toda kunzwa kuti tingaitawo sei. Umwe ndo ari kuti ngavasungwe, umwe ari kuti the faces dzega dzega poverty yakanyogwa pamafesi avo zvekutodaro zvekuti kumwe kwakuri kutsvaka kuenda kujere kuti zvimwe vanonowana sadza ramataxpayer. So ndo nyaya iripo iyi. There are so many things that are circulating on social media, but report yakandoitwa nemusikana uyu achiripo mupenyu haasati ashaika. Vamwewo ndo vari kuti akavhunika maribs. Saka tichange tichingokupai zviri kutaurwa, but so far we have given you the police report that came through. Iri kungotaura kuti ichiexplaina what really happened, because mostly pama groups aripo havasi kutaura what happened, vari kungotaura kuti mwana akarohwa. So this is a detailed explanation of
kurohwa kwaakaitwa. Please do leave your comments on what you think should be done kuvanhu vakadai so ava. Voregererwa here, vokumbira ruregerero kana kuti vofuta ivo bill rekuendesa munhu kuchipatara kana kuti vavharirwa.